Hello Zimbabwe, welcome back to my channel. Kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates atinoposta pano zuva nezuva. So nhasi nyaya ndadzoka nayo inyaya inopisa tsitsi, inyaya inorwadza. Ngatisati kana taomerwa tosvika ipo pakuda kukomita masuicide, kuda kuzviuraya, ngatitsvagei kana munhu ari pedyo kana mafundisi kana wechikuru wongomudzawo nyaya yako kuti aiwa ini ndaremerwa nezvakadai zvimwe anokwanisa kukubatsira. So nyaya ndinayo nhasi inyaya yemusikana wechidiki anonzi iye Rutendo. Musikana uyu anonzi akazviwisira iye patraki pagonyeti raipfuura muna Bulawayo Road pane KFC apo. I think vanomboshandisa Bulawayo Road pane KFC iripo mukuwadzana. So musikana uyu anonzi iye akanozviwisira pagonyeti riya kuti atsikwe afe. But zvisinei hazvina kuita sekuronga kwake kwaangaita. Akakuvara zvakaipisisa asi haanake kuzofa. But so far chikonzero chakaita kuti azvikande murodhi kuri kuya gonyeti hachisati chazivikanwa kuti chii chaizvo. Tinongomuti get well soon musikana Rutendo. Hongu tinozviziva kuti muupenyu mune madzodzo, mune zvakawanda, asi chingotsvagawo one munhu wekuudzawo nhamo dzako. So muri Zimbabwe ngatisangane mucomment section tichimbozeya nyaya yaSisi Rutendo ava kuti chingava chii. Vanhu vanombosvika iri paextend iyoyo yekuda kuzvipfudza.